kungomuka makachekwa nyora. Kungomuka ndakachekwa nyora. Zvakazoita wese pakudai so pakuti ndakazongoshaya chipfeko changu chemukati. Ndopandakatanga kugerwa. Pakadoti pamere bvudzi. Ndobva ndaita sei, ndobva ndatoita sei, ndobva ndagerwa. Ndashamisika kuti ndichiteero dare ndaitange ndienda karara kana munhu wechirume. Zvii zvamakasangana nazvo zvamaiona kuti isimba rehuroi riri kuitika pazvinhu izvi? Ndini mumwe wevanhu airamba kuti chinhu chinonzi uroi chiriko. Ndo zvakaita kuti pandakasangana naamai ava vachindiudza experience yavo ndakavati izvozvo ndezvenhema. Ndo zvakandipa ushingi hwekuti ndigare navo, asi ndagara navo ndakararama mukutya nekuti zvandaifunga kuti hazviitike. Vamwe vanokudza kuti mukadzi iye aneshavere uroi muroi, vamwe vanokudza kuti mukadzi iye mukadzi wezvikwambo, kumusha kwawo ikoko akatopirwa kuzvikwambo. Saka vakadzi vakadaro vanouraya varume. Ndakangorarama ndiri mukutya zviya zvokuti zvandakazvipira izvi chero nguva ndogonda ngonzi ndafa. Kubva pakanamatwa paya zvinhu zvakatanga kuchinja. Shanduko yakakura ndiri kuiona. Zvinova zvakuita nditende futi kuti uroi unogona kupedzwa naMwari chete. Amen.